Mufaro wedu kuva nemi pano paDestiny TV pachirongwa My Story. Zita rangu ndironzi Stella Musha. Sekutaura kwatinoita kuti munhu achingofamba itori nyaya inenge ichifamba. Uyewo vanhu mukurarama kwatinoita tinorarama tiri nyaya. Tine nyaya dzatakararama. Dzimwe dzenyaya dzatinokuunzirai pano pachirongwa, dzimwe dzinovhundutsa, dzimwe dzinochemedza, dzimwe dzinosekesa, asiwo kazhinji dzizhinji tinodzidza kubva madziri. Nasi uno muchirongwa My Story tina Mr. Rorema. Mr. Rorema makadini? Tirinani makadiwo Mai Musha. Tiripo edu. Tinoziva isusu kuti ukaona munhu asimuka achiti gogoi pano ini ndauya ndinoda kumbotaurawo ndine nyaya. Dzimwe ngwakati yandiremera kana kuti nyaya yandinoda kusheya nevamwe inenge iri nyaya zvesho. Ichokwadi. Ndiri munhu wekuti ndinekakuremerwa nekakurwadziwa kandinako, asi ndisati ndanyanyopinda mukati mazviri ndoda kukutendai imimi kunyanya, nekuti pandaisvika ndichida kuedza kubuditsa nyaya yangu kune vazhinji, mumwe ukangomutsanangurira mamiriro yakaita anobva atova judgmental. Pandokutendai nekuti makagamuchira muchingonzwisa kuti munhu. Sekutaura kwamaita kuti dzimwe nguva tinotanga kutojaja, dzimwe nguva kunyange wanzwa tinenge tatova vatongi, asi kuwana mukana wekuti unoburitsa zviri pamwoyo. Senge nhasi uno ngatimbonzwai kuti vamwe vanoti hanzi chii chaita kuti musoro uteme, chii chaita kuti imi muti aiwa ini ndiri kusumuka ndiri kuuya munomu ndinoda kutaura. Chokwadi ndine mukoma takasiyana ne4 years. Ukama wedu uri kudivira namai vedu. Anamai vedu ndo mukoma nomunin'ina. Amai vake vari vakuru. Iyewo ari mukuru kwandiri ne4 years. Takakura tese. Achirerwa pamwe chete neni, I would rather say, because mai vake vakashaya. Now he had an incident yekuti mukutsvaka imomu wakaenda kuSouth Africa. Ndokubva anoshava achidzoka wakanga uri kugara kuBulawayo kumaflats ari kokoko. Ndokubva azoteerwa achisungwa musi wa11 March 1998. Iye pachake achitsanangura tichitauriranawo zvedu senyaya aita handaitomboziva kuti chii chandiri kusungirwa. But then wakazotorwa ndokuendwa naye kupolice station. Then from there ndokubva aendeswa kuBeitbridge. Akasogarapo 8 months paBeitbridge. Achinzi akamirira extradition order. Iye mukutsanangura kwake anoti mapepa iwayo haana kuuya, uye zvakaitwa zvacho zvakanga zvisiri izvo. Asi una mazita anotaura hake kuti ndakanga ndina ningi, magistrate waive ningi, asi unoti wakazotakurwa kuenda muSouth Africa achienda panonzi paThohoyandou. Ndopaakaswenda from Beitbridge prison. Now ari ikoko anoti ndo asati ava muThohoyandou anoti akaendeswa mupolice station. Maanoti akagara 8 months akamirira kutongwa ari murimand. But achitsanangura anoti zvakaoma zvakanyanya kuva muprison yausinganzwisise mitemo yayo. Anoti akapedza 8 months aine mahandcuffs nemaleg irons ari mukati mejeri. Asingabviswe usiku nemasikati? Kutorarama akadaro. Ngatimbotanga itaona mukoma ari kuti inini ndasungwa. Imimi makazoziva sei kuti mukoma asungwa? Tisati tasvika pakuti muchinomuona aita kuti asungirwe, imimi makazoziva sei kuti asungwa? Right, kusungwa kwaakaita ndinodaira panguva yoenda ndingati ndiri munhu usingabatiki zvakanyanya, nekuti mukatarisa makore andiri kutaura kakare mbozhanhare dzanisa dzanyanyowanda zvokudaro. Vana mai nehanzvadzi yangu iri kuBulawayo ndo vakakurumidza kuzviziva, ndokubva vaenda vakanomuona. Ndo maziviro atakaita
kuti wasungwa. Saka munhu wese waingobvunza nyanye vana sekuru, nekuti mukazvitarisa tiri vanhu vekuti tinongoti takarerwa nana sekuru, vaingobvunza kuti ko zvakafamba sei. Ini ndichitozongonzwawo kuti uri kunzi une mhosva yakapara, inova mhosva yaari kuti rangariraika kuti ndakatorwa kunyika kwangu naandisipo. And then iye anotsanangura kuti mukugara kwavo vaigara vari vatatu, neshamwari hamene kuti dzaive dzekuno here kana dzadziri dzekuwana ikoko. But mukutsanangura kwake tichitaura neniwo somunun'una wake anoti ini ndakanga ndiri kumba, then vakomana ava ichokwadi mhosva yakaparwa, but akapara aive mumwe chete pautatu hwavo. Unfortunately, wangu mukoma ndiye ane jaketi ranga rakapfekwa nomunhu uyu, saka akateerwa kuno kuzotorwa iye ari kuno kuZimbabwe. Ndo matorerwa akaitwa. Mhosva yekuti mukoma ari kuti vedu weka, inini ndiri kunzi ndasungirwa mhosva iyi asi handina kuita. Imhosva yei? Pari kunzi pakaitwa medha. Mukutsanangura kwaakaita kunze kwokunge ndiri ndakatadza kunzwa tichikurukurirana, wainditi inenge medha yomunhu wechichena mukati menzvimbo yeSouth Africa. Saka tikanotarisa tinoona kuti iye anototsanangurawo kuti tatoiswa muchitokisi pakatomboitwa yainzi fake search zvichinzi tatiza. Hanzi mapepa akatowiswa mamwe kuno kuZimbabwe zvichinzi kana mangovaona vabateimo vatonge nemhosva yekuti vakauraya munhu. But iye anotsanangura kuti aiwa titori mupolice station paMessina. Then otsanangura zvakare kuti nyaya yakanga iripo yakanga isiri yekuti tinzi tatiza, yaida yokunzi tiwane mabuditsirwo kuti tigoona kuurayiwa. Mamiriro azvakaita, because anoti iye takazotorwa kubva paMessina, vanhu vachitsvaga kupinda muno muZimbabwe vachitiri kutsvaga vanhu vakatiza mujere, ndobva tatorwa paMessina kwakuenda kudivi reBotswana, kwavaitiwo mhanza yakaita kuti vasaurayiwa mapurisawo muSouth Africa. Mamwe akangokurumidza kuona kuti zvinhu zviri kuitika panapa handizvo ndoda kunzwisisa, because vakanga vanonzi vakanga vatorwa. Chandisina kukwanisa kujekeserwa naye ndechekuti vakanga vavatora ndevapi, asi ndinodayira anoti yemapurisa echichena akanga avatora achiti vakakodzera kungourayiwa, havakodzere kuenda kunotongwa nenzira yekuti vakanga vapara mhosva yekuuraya munhu wakakoshesesa. Apa pamuri kutaura muri kuti vakatorwa, mumashure mati mhosva iri kunzi yakaparwa nemunhu mumwe chete. Kose iye zvinezvi muri kutaura muchiti vakatorwa kuratidza kuti haasi munhu mumwe chete wamuti ane zvake? Ya, nekuti akanga apara mumwe chete, mukoma wangu wakanga waanayewo ipapo. Ndo vandiri kuti vakatorwa. Saka vakanga vari vaviri? Vakanga vaviri. Pavanhu vaigara vari vatatu, umwe wanu uyu akasiyiwa? Uyu mumwe uyu akasiyiwa, kwete kuti akanga ari atsvagwa kuti ari papi. Anonzi iye paakangoona kuti zvadaro akabva atiza. Nanhasi hakuna anoziva kwaari. Asi nyakupara mhosva yake unonzi wakaibvuma unyange nomudare redzimhosva, uchiti uyu akanga asipo akapara mhosva ndini. Asi anotsanangura iye mukoma wangu achiti jaji wakati tinoziva zvamunoita imi matsotsi, munoda kusunungura mumwe muchisiya mumwe ari mujeri kuti muzobatsirana later on. Saka iye unoti ndakazoronga kuita appeal. Unfortunately, muzvakanga zvakavakomberedza muforeign prison munonzi mune vaipinda vachivarwisa, vaitopinzwa kuti zvidaro, mune vaipinda kuti vavaisire muchetura. Saka shamwari yake akazongofa uye asati apedza kuita appeal.
but iye anotsanangura kuti jaji aiti nekuda kwaaccused number 1 kureva shamwari yake yakashaya iyoyo, ndichakusendenza kunyange ndisiri kuona evidence iri kukulinga kumhosva. Saka ndo matongerwo akaitwa. Then chaari kuchema kunyanya iko zvinhu izvi inhau yekuti kesi yake iri kuramba ichichinjwa manumbers kuti yamhenge ine nhamba yainayo yongoerekana yachinjwa yaane imwe nhamba zvekuti kumutresa kazhinji kunenge kuchida kuti netsei, ichitorakidza sekunge strategy yekuti varuda kumuvanza kuti asazikanwa kuti ari papi. Nekuti mapepa iye paakatongwa achinzi anopika life. Saka pamapepa aripo econstitution yavo kana naivo vanojekesa vega kuti he was supposed to serve 14 years 6 months. But pari zvino ndikatarisa kubvira paakasungwa 98 aspenda about 28 years ari mujeri. Pa 28 years munhu atopika wekuti kana paakaberekwa mwana yeye ane mwana wake asi achiri kungomentena kuti veduwe inini handina chandakaita wangu. Munhu akapara mhosva akatobvuma kuti inini ndakaita uyu akanga asipo. Imimi kubva zvasungwa mukoma makamboonana naye here uye makaonana kangani? Sekunhu kure kunyanya takaonana runenge ruviri ende nguva yacho inenge iri duku zvekuti kuti unyatsowana madetails enyaya yese zvizere, kuti unyatsonzwisisa kuti unoti kudii, kunze kwokunge uri munhu wanyora tsamba uchinyora tsamba dzekuti munokomunicata through maletters, but zvekunyatsogara muchitaura makasununguka zvinowanda, but taonana rwaruviri. Kunoku kana tiri kumusha kunoku ndofunga pano paDestiny takambounza nyaya yevamwe vakomana vakanga vatongerwa, umwe akatonzi life, umwe avhanzi agarimo 30 years vachinzi vakanga vauraya. Asi nekuzoongororwa paitwa tsvakurudzo dzese vakomana vakutaura kunoku vava kunze havasisiri muchizarira. Imimi chii chamuri kukwanisa kuita kana kuti chii chamakamboita imimi kunyange hake mukoma wenyu ari kunyika yeSouth Africa hapana here zvamakakwanisa kuita kana zvamunokwanisa kuita kuti nyaya ive inoti jekei? Ya, zviripo. Takabata maorganizations akaita anomiririra mahuman rights. Handiziva hangu kuti mahuman rights anosiyana nekuti wabva kunyika ipere, but maonero andakaita handina kuwana response. Ndinotoona maemails andainyora handinawo, handina kuwana response. Ndine foundation imwe chete yakakwanisa kundipindura ichinditsanangura kuti isusu hatibatsirane navasungwa, edzai vakati. Vandakanzi ndiedzei vavo kunyange ndakavanyorera handina kuwana response. Saka handizivi kuti dzimwe nguva pamwe email dzacho hadzisi kushanda, pane zvakawandawo zvinogona kuitika, kana kuti kungotiwo mahuman rights haakodzere pamunhu ari kunze foreigner munyika yaanenge ari. Kunoku hakuna here vekuti munokwanisa kuenda kwavari kunotsanangura kunzi kunyange zviri kunzi ane mhosva matongerwo acho aari kuitwa ari kunyika ikoko hapana here vanokwanisa kubatsira kunoku, kana kuti imimi ndo zvimwe zvamuri kutotsvagawo kuti mukwanise kuziva kuti vangakubatsirai ndeanani? Ndine vandakaudzwa kuti vanogona kundibatsira. Dambudziko riripo nderekuti ndakapindawo mune vamwe ivava vemahuman rights vakatondinyorera email yandinayo vachitondiudza kuti aiwa endai kune vanoita zvemahuman rights muSouth Africa. Saka ndadaro ndakabva ndanzwisisa kuti uko handisi kukwanisa kuwana rubatsiro nekuti ndatozvarirwa kare kunze muSouth Africa macho. Then ndokubva ndaenda hangu mune mamwe magovernment institutions. Ndinotenda hangu kuti kune vakasvikawoko kamwe chete vachinzi vati vanodzoka, asi pari zvino ndofunga ratogore havasati vadzoka kwaari.
Imimi muchienda kuSouth Africa kana kuti kutongwa kwakaita mukoma wenyu, tinoziva kuti patinomboona kunyangwe pazvivhitivhiti munhu unonzi kana usina gweta unopiwa renyika. Mukoma wenyu akawana mukana iwowo here wokutsvaga gweta kana kumbopiwawo gweta rehurumende? Mukutsanangura kwaari kuita ari kuti kana ndiri kutondera zvakanaka, akanditi haana kuwana gweta, uye nyaya yacho yemedha inonzi yakatongwa zuva rimwe chete. Ndobva zvazonzi ndopaari kutsanangura iye kuti ndakanzi kunyange pasina evidence iri kukulinga kuparwa kwemhosva, ndichakutonga. Mapurisa anenge achiunganidza umwe umboo. Saka ndozvaakataurwa nemutongi izvozvo kuti akati mapurisa anenge achiunganidza umwe umboo. Saka handizoziva hangu kuti semunhu usina kuita zvomutemo kuti zvinofambiswa sei, uye kuti varambe vachiti like for example kuti kesi yake yakanga ichinziyo N8699 iye zvinezvi vakaichinja yakunzi C819. Saka vanoramba vachingochinja. Muna September imomo ndaikomunicatawo naye ukanditi anganzi paparole board. Parole board yachona akanga akunzi anoonekwa every 6 months vari kuti vari kuita evaluation. Then all of a sudden maripots acho ndinawo vari kutiwo nekuti ari kuramba kuti handina kupara mhosva haasati ari foma, saka anofanira kugara arimo muprison, of which ivo vari kuti pamapepa ava vakanyora maximum release date inofanirwa kunge iri muna 2020, of which kunyange dai vakadaro taamuna 2026, we are going into 6 years after day raanofanirwa kunge akaririswa zviri pamutemo wenyika. Kazhinji kacho munhu akauya asungwa, vanhu vesa kuti nhingi asungwa, endi kunyange nevane mhosva nevasina vese vanenge vachitaura semuti vedu eka ini ndiri kunyeperwa. Even shona yedu inotaura ichiti mhosva haitambirwe kunge ndiro yesadza. Imimi chiri kuita kuti mubva mati mukoma vari kutaura chokwadi, kuti vari kuti havana kuti inyaya yekuti munhu wamunoziva here kuti haangaite izvi, kana kuti nemiwo munoti dzimwe nguva South Africa inochinja vanhu? Ndingati kutanga ndichipindura ipapo, pachishona vanoti mbavha imbatika, kureva kuti atobatwa anenge ari yembavha. Zvino kana mutongi wamatara achiti handina umbowo uri kukubatanidza pamhosva iyi, asi ndichakutonga nekuda kwouyu wabvuma nekuti muri mose, ndinoona sekunge panotiremei. Then ndonotarisa hangu pakukura kwedu, wakanga asiri munhu kana kuti ari violent wokuti ndingatarisa kuti ungava neunhu ungasvika ipapo. Handina chokwadi chokudaro. Zvakare tiri sevanhu vakakura vese, panguva ino ine makore agara mujeri, achinyatsonzwisisa kuti vanhu ava ndikangobvuma zvikada vanobva vati chibudako uindi, nekuti pamapepa avo eparoro vari kuti nyaya yake hombe ndeyekuti unoramba kuti wakapara mhosva, saka is in denial, haasati ari foma. Zvoreva kuti naiyewo mucorrect sense anofanira kunge achifunga kuti ndakufanira enda kumba, nzvimbo yandiri inorwadza, tinobatwa zvisizvo. Asi ari kunzwisisa kuti handingamanikidzwi kutenga freedom yangu nemanyepo ekuzvisvibisa, nekuti ainditsanangura achiti kunyange ndikabvuma ini kuti ndibude mucommunity mandinoenda ndinotambirwa sei semhondi ndisina umhondi wandakaita iri. Saka ndo panenge pari kumuti batei nekumudzamira. Mumashure mataura kuti mukoma vakasungirwa vava kuno kuZimbabwe. Mhosva iyi yakaparwa vasati vauya kuno kuZimbabwe here, kana kuti mhosva iyi yakazosara yoparwa nemukoma nawo ivo vatouya kuno? Iye mukutsanangura kwake anoti yakaparwa atove kuno ari kuBulawayo, ndosaka uya akapfeka jaketi rake nekuti wakanga asipo. Ko pamapasipoti
hapana madhetsi here anotaura kuti munhu uyu akanga atobuda akanga ava kuZimbabwe side? Chokwadi chiripo ndechekuti handizive mapinduro avaita, nekuti kana neni handina mbobvira ndabvunza zvamapasipoti, kusaziva kuti vakanga vari kupinda nema-emergency traveling documents here munguva iyoyo, nekuti tikatasa kumashure chaiko zvekuti dzimwe nguva rinogona kutadza kupuruvha kuti akapinda ne-emergency traveling document. Saka handinyatsоziva kuti zvakamira wani, asi pandinokoshesa kunyanya ndepekuti mupari wemhosva waibvuma kuti aiwa ndini ndakaita, uyu wakanga asipo, uye munoziva kwamakamutora. Uye achitotiwo ndiri kutoshamisikawo kana kuti ndizive kuti yakaparwa papi, kana nenzvimbo yacho handiizivi. Ndo mamiriro acho. Tinoziva kuti dzimwe nguva vanhu vanopara mhosva dzekuuraya idzodzo vanoshandisa zvombo zvakasiyana siyana. Iye wacho wekuurayiwa akaurayiwa nei? Kana ndichirangarira anenge anonzi akaurayiwa nepfuti, sezvo inini wacho hangu kuitera kunyanya kuti yakaparwa zvakanyanyodii, ndisisanyanyoitera. Shungu dzangu dziri pakuti dai pawana vanokwanisa kutibatsira, vanokwanisa kunyatsotera nyaya nemazvo, nekuti kana ndiri seni ndikanga ndakazvitarisa, ngatimboti kunyange dai kuri kunzi akapara, ko mutongo wake we14 years 6 months wadarika ka, 26 years. Saka naiyewo angadai akutonzi aiwa ngaachibuda, kunyange namapepa avakanyora kuti aiwa final release date rake ndemuna 2020, tingadai takumutarisirawo kuti atoona makore 6 ari kunzi. Tikatarisa nyaya dzine kuuraya mukati, haizi nyaya yekuti inongonzi yatongwa musi umwe chete chobva yatongoperera ipapo. Sekutaura kwamuta mukuti hanzi zvakangoitwa musi umwe chete, bva zvatopera ipapo ndobva atopiwa mutongo. Ndobva atopiwa mutongo, ndomatsanangurira akandita kuti hanzi zvakangoitwa ipapo chidziki chekuti kana naiye unoti kana zvekutodayirawo mukoti macho zvizhinji ndakanga ndisina. Achiti ndofunga pane zvakanga zviripo, kahuri kakanga karipo, nekuti munhu wakanga wanzi waurayiwa nasawira wake uyu aive muchena. Saka aiti pane zvaiitika zvekuti dzimwe nguva maingogona kungoskotorwa, sekutsanangura kwandaita kuti wakapuhwa notisi yekuti vatiza mujeri iyo vari mujeri reMessina. Mapepa akatouya nokuno kuZimbabwe vachinzi vari kutsvagwa, vakuzouya votorwa mujeri reMessina kwakuendwa nawo kubhodha reBotswana vachinzi vandourayiwa ikoko, vakatozoponeswawo nemamwe mapurisa akaona kuti zviri kuitika pa handizvo, asi kutaura kuno dzimwe nguva angadai akatofawo. Pachirungu vanoti birds of the same feather they flock together. Imimi mukoma wenyu aiziva here kuti vanhu vandiri kutamba navapa zvichida mabasa avanoita haana kuti tsvikiti? Vaizviziva here kuti zvinhu zvavakatozoziva patoisvika zvinhu izvizvi? Chinoitika ndechekuti handina kunyatsonzwisa hangu kuti yaive murder iri related nerobhari here, because hapana chakabiwapo, kana kuti kwakanga kuri kutopesana kwavanhu vakanga vasangana ndokubva vapedzisira vorwisana, mumwe ndokupedzisira wourayawo mumwe, nekuti uyu ndinodayira kuti shamwari dzake dzaakanga ainadzo aingonzwisisa kuti aiwa tiri vanhu vakatwasuka, nekuti hapana wakanga uchiba, hapana wakanga uchiparamura mhosva, sezvinongoita kunyange dai vanhu vanonwa vari pandare, wokuti munogara muchinwa mose asi hamuzoziva kuti mumwe ukasimudza chibhakera ungauraya mumwe, asi haasi mupari wemhosva watingati isusu regular offender. Nekuti pamwe pacho vanopesera vakuti muri nzivani kana kuti wadziya moto wembavha. Uyewo tinoziva isusu kuti dzimwe nguva panotongwa mhosva, munhu unotongwa uchinzi iwewe wakaita ichi pakuparwa kwemhosva. Kuti senge ipapo pekuti iwe pamwe wakanga wakamubata, umwe achimupfuura, kana kuti iwewe wakanga waita chakati, umwe iye ari kunzi mhosva yake ndeye inoti kana akapfuura aive pachiti inini ndakapfuura, iye ari kunzi akaitei. Mukutsanangura kwake iye ari kungoti jaketi rake rakanga rakapfekwa nouyu. Handizivi kuti zvii zvakazoitikawo hangu semunhu wakanga usipo,
uye iye wacho semunhu wekuti haukwanise kutsanangurirana naye zvaunokwanisa kunyatsonzwa mimwe mubvunzo waenda kunomuona, unotobvapo uchiti sidai ndabvunza zvokuti, nekuti nguva yamunenge mapiwa yekumuona idiki diki. Asi ndingati munhu wokuti handingati ane hutsotsi huri maari, munhu wokuti chese chiri pamwoyo pake dzimwe nguva unogona kundijekesera kuti no zvakamira zvakadai munun'una wangu, ndingadaro. Nekuda kwekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kuramba mhosva yangu kune vemutemo, asi hama yangu ndanyatsoiudza chokwadi tinoziye chika nditsvagire kana guita inini mhosva ndakaiitai, asi imimi kunyange imimi muchienda kunomuona anotaura kuti handina chandakaita. Anotaura zvimwe chetezvo, haana musi waakambochinja kuti takazenge tiri tese, anotongotsanangura pachena kuti izvi zvakaitwa izvi handitombozivi maitirwa zvakaitwa, kana maparirwo emhosva yacho handitozivi maparirwo emhosva yacho kuti akaitwa sei. Asi ndopaanotsanangura kuti uyu jaji wakanditi nekuda kwa-accused number 1 wauri kunzi waiassociata naye, ndiri kuziva kuti you were part of the story. Kunyange pasina umbowo uri kukulinka kumhosva, ndichangokutonga mapurisa achatsvaga umbowo kusvika auwana. Ndomamira zvakaita. Ndichangotsvaga chiro chinokusungirira. Ini chandiri kuda ndechekuti kusaziva kuti kunyange namapepa, nekuti yaitaura kuti aiwa dai paine vanokwanisa kundibatsira ngavanotsvaga mapepa ekesi vaone kuti zvakanyorwa kunzi kudii. Nekuti kana neni ndakatoshamisikawo ndichiudzwa kunzi ndinotoone mhosva yekuti ndingatongerwa kunzi uri kusave a life sentence according to the constitution yenyika iyoyi. Vazhinji vanotaura kuti mwana washe muranda kumwe. Vamwe vanotaura kuti haizi nyore kuti upike kunyika isiri yako. Imimi muchiona mukoma vashanduka zvakadii? Ndingati munhu wokuti wachinja, kana ndichiti wachinja, munhu uya uri broken, wava munhu une mwoyo wakatsemuka, nekuti mazuva asungwa akanga ari munhu uchangoroora, uchisiya mudzimai une pamuviri, pakaberekwa mwana mukomana, akatororawo izvozvo, akaroora gore rapera. Saka muupenyu hwemwana wake, kunyange ndichitotaura nomwana, unotoona kuti baba vake ndistranger kwaari, haavazivi. Unotoona nekurwadza nekudzamira kwazvo, zvekuti dzimwe nguva kunyange dai uchitaura naye unotomunzwa achiti undiraramirewo, urarame zvakanaka. Munhu uya wokuti tariro yake ndeyekuti ndikabuda dzimwe nguva zvingareruka, asi haana tariro yekuti nekuda kwemafambiro ari kuita zvinhu anogona kubuda, nenzira yekuti haasi kunzwisisa kuti kana akasevha makore ake anosevha acho oraiti pamhosva, ongoramba achingonzi musi wakati, sezvanaitsanangura kuti wakanzi wainzi unoonekwa neparobot 2 pagore. Iko zvino izvi vanoti kubva muna September vakamuchinja, vakamudzorera kuti akuonekwa kamwe chete pagore, zvichireva kuti vakutoti akaonekwa kamwe chete ikako vanozomuona zvigore rinoya vachingomuchengeta arimo. Nekuti pandaitaura naye wainditi vane tarisiro yekuti ndinongofira muno, pasina vazhinji vaziva mararamiro andakaita ndiri mukati menzvimbo yejeri rino. Dzimwe nguva sekuuya kwamaita chirongwa chino chichaonekwa nevanhu vakasiyana siyana. Zvii zvekuti mungati imimi ndozvandiri kukumbira kubatsirwa nazvo? Chandiri kukumbira kunyanya, ndinokumbirawo kunyange kuhurumende yedu kuti inyatsotarisisawo mamiriro akaita nyaya, pawane vanopindawo paground vachitarisisa, uye vamwe vane ruzivo vakadzidzawo mabasa iwaya eugweta aya, kuti vaongorore zvakanyanya nyaya yacho, vanzwisise kuti yakamirawo sei,
Dzimwe nguva kune mamwe mabandiko kana kuti maorganizations andisingazivewo, ndaingokumbira rubatsiro irworwo kunyanya kuti zvionekwe kuti ko kunyange munhu uchinzi unofanira kunge wakabuda 2020 vachiti ndo maximum sentence, nanhasi tikasvika musi wa8 March akutokwanisa 6 years arimo asingabudi, atodarika pavakanga vati ndo maximum release date, nanhasi urimo. Saka ndaikumbirisawo kune vanokwanisa kubatsira kuti vangoona mamiriro akaitawo nyaya yacho, vanzwise zvakamira sei. Kuri kuti pane vari kuti inini ndinoziva ava vanokwanisa kubatsira, kana kuti zvichida magweta anokwanisa kuona izvozvo vanoti tinoda kubatsirai, munobatwa panhamba ipi? Chinonetsa kana ndiri seni panhamba manje, ndiri munhu unofamba-famba mukushanda kwangu. Saka chandaingokumbira ndechekuti mukanditendera vaigona kungobata imi, then mongondizivisa kuti zvakamira wani kunyanya. Ndofunga kunyange imimi mukugara kwatiri kuona tikuona kuti vana vedu vemuno muZimbabwe vanoenda vonosvikopara mhosva, kunyanya munyika yeSouth Africa iyoyo unonzwa uchinzi vari kuuya kuno kuzopara mhosva. Zvichida ndo zvimwe zvekuti kunyange neasina kubata kupara mhosva anobatwa mukati imomo. Zvii zvamuda kutaura imimi kune vamwe vari kubva munomu vekuti havasi kusvikobata mabasa akati tsvikiti kuSouth Africa ikoko, vari kuita hogefa iwowo, nekuti zvinozoomesera kunyange nevamwe vanenge vari innocent? Ichokwadi. Ndingati ndiri munhu unoti teika ruzivo maererano nenhau dzakafanana idzodzo kuti kunyange vangave vanakomana kana vanasikana zvavanosvika vobata vaikokoko, kunyange newako abuda mumba unogona kumurambira. Ichokwadi. Izvozvo zvinhu zviri kuita kuti ukapindawo mumaforeign lands iwaya unongonzwa kunzi maZimbabweans, ukatonzwa pachingotaurwa kunzi foreigner, munhu iyeye kana muri munyika dzakavakidzana nesvidzi anenge achitoreva muZimbabwean. Vamwe vanonzi dzikiswei. maZimbabweans kunyanya tiri vanhu vaiva neruzivo nekuda kwokudzidza, tiri vanhu vane ruzivo rwokuvamba mabhizinesi. Saka vamwe vanonovamba mabhizinesi, vamwe vanoda kutsvaga mari neimwe nzira, nekuti kushandawo dzimwe nguva kunenge kuchimunetsa. Nekuti kana ndakatarisa munyika dzakaita saidzodzi, hama yako yaungatoti hama unotarisira muZimbabwean, asi zvinotityisei kuti munyatsozivana kuti uyu muZimbabwean uyu muZimbabwean nekuda kwezvinhu zvakafanana izvozvo. Saka tinongokumbirawo kuti kuna funga kunoshava kunze ikoko, munhu angoitawo unhu hwakanaka. Chedikita chinonaka kudya, haudye uchicheuka. Nhasi uno pachirongwa MyStory tanga tine munin'ina uyo auya achitaura nyaya iri kurwadza yakaitika kumukoma. Vese vanokwanisa kubatsira, angave nemazano, kungave vanhu vamunoziva vanokwanisa kubatsira panyaya, tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Zvichida mwana wekumusha anokwanisa kubuda muchirongo imomo achiri mupenyu, nokuti kunyange kuri kuti mhosva yakaparwa, mazuva aifanira kunge akagara mutorongo adarika. Pachitaurwa nemunin'ina zvakataurika kuti kunyange usina mhosva ndiri kungokutonga, nekuti tinoziva kuti kazhinji dzimwe nguva vasina mhosva varimo mumatorongo. Ndosaka dzimwe nguva kazhinji kacho vanonamatira vakapinda mumatorongo vasina mhosva. Vanokwanisa kubatsira vese, tibatei panhamba dziri pachivhitivhiti. Tinozivawo kuti nemiwo mune nyaya dzamuri kurarama ikoko dzakaitika kwamuri kana kuti dziri kutoitika iye zvino izvi, tibatei zvakare panhamba idzodzi, muuye tikurukure muchirongwa MyStory.